Right. Deep chipana changu muri sei. Sobabetu. Chichanetsa apa manje? Kabuda kuno. Apa? Mati? Zora japana. Apa? Sarika zorwa. Apa? I think no finger. So small deal. Tapinga. Berat. Saka tikabvisa handitika. Ndikuti tikabvisa ka. Pega panooneka kuti pakabatira. Mazwai. Tenderai mukati tionesane kuti rinofamba. Rinofamba. Ipapo ka 1 2 apa ndopabata. Uya kunoka. Uya kunoka. Kona hapo chaipa. Pesa batiri raika. Pane peluka hapo ndo mchana hapo. Nipakona chaipa. Rakipinda. Then hapa roda kuti tipinde mukati. Kuitira kuti si ari gazi ne. Kuno kukuri. Side is okay. Ira ifo kutoda kuti remove kuya. Tatopora to ningirana. Tikabvisa nditika. Takuta last attachment. Kona kone pape kama pana. Takazati panava. Pane simbi iyi. Ine size napa. Pane loka. Ngosai. Right. Tiri kugadzira dho. Zviri kutofaya izvozvizvi. Inini zvangu gynecologist wemadho. Ndanyatsoona kuti papa kaipa ndepapi. Saka akutosungirira manje. Vaiziya. Team. Right, alongside mukoma. Wakalafu kechivhete, wakagona kuseka pachivhete. Kuti ndinonga usuruda kuseka pa uchiseka waiziya. Izvo. Musadari. Achange ine kuno. Ndokona idi. Aya ndakamira, ndinoita ndakamira, pane pangaita ndakagara ere ne. Akomana. Ungamubati dho wakarara ka. Uchawakamira. Chichanetsa. Apa chichanetsa apa mko. Alright.
ndachitofunga ungoti ndachitonyara zvangu ukudze ndazviona maisa kamwe maisa screwdriver anoti kamwe kapisa right taura inini almost done boys tikaripusha rikasungirirwa uko ngoma muri kupi handitika kesi uneodhora koka nongoya uchindishedza nongoya ndichiritarisa ndokudza zvekuita free of charge madhoto doba then madhiri ekudya anofunga kuti vane chikafu munondoona bose ndikutry kubuilda ndandiri padiet ye 60 days. chakuitika hai apa ranyanyobuda right rabo uyai kuno kutionesana kuti turove up a bit pachineka kubata or else takuisa tofa kuripushira uko atirove topushira ichi because mukona kuti apa raka protruda urufa ukubatwa nechi saka isusu tinongoisa weji panapa chida yes takaprefera kuti zvabora buri ungablazi mukutoziva vani saka topedza akapasa maburi azi mabauti izvozvo zviri pa inga mukutoziva vani but now toda kutoweja izvozvi kuti mudini tinyatsoona kuti saka ndoda screwdriver yekuti ndidai then monyatsoisa maburi paexact positions ukuzasi kunokukuri right perfect kana hinji racho rakanyatsopinda zviri ball botoshora nimwandowadza kuti ndiri jack of all trades toita zvese munhu anenge achiramba iyo example iripo radzoka nditi radzoka zvakanaka izvo achipedzise wai nanobasa nyangobasa kuko alright by the way musati matanga blood dzangu dzine kanyuboni kanyuboni saka aiwa tongoti makorokoto futi tichigadzira dhoo chakutaridzai kamwana kacho very cute anga ifuti kuzasi nkona nopinza rebaudini Apana nguva sirekera. Apana nguva. Koma unozoforce kudai. Apa pane nguva. Bozi nyaya yacho iripo ndeyekuti unenge watenga zvinhu zvihombe handitika. Saka unenge watoimprovisa kuti zvinhu zviite. Ende tichitoita futi because haisusuka. Hatina lose. Saka zvekuti haachimbodzera mukoma muchiri kure.
achimbodzera basa kupera zvaro ka aiwa harisati rapera but munhu unoda kumbopotawo uchifita so tiwane energy saka tongodongorera musikana wacho kuti ari kunonoka kuuya apa mudumbu maakudi maakurira abva kusvika ataurwe amuoni manje yes. naitiso vakamunamato nai vanhu vamaklasi tinobisa kangowani tichidya tinokutendai tenzi nechikafu chamatipa chinogutsa nyama nemweya kupafadzai vabika nepatapudzwa muzita raishe Jesu muponesi wedu amen. Right, It's good. Sandi. But babali are babali warashai. Oh, serious. Zari. Oh, that one from 6 months. Kwenga? Wakazenge barwa. Yeah, it's fine. Unokangana sei? Vena mukangana. Dan chana, mimi sana show my face kun wakumana warikufambira kubva kumusha ndozvati utofambira kubva kwatapa akaisa mangu ere kudai waimbora kutora poto yese kandazongonyara kuti pane ndikunetse futi Sandi ungaite mhiripiri haungati wauya kumusha wataziva kudya mudora nguva yechidzaine mune mukoroni hapana kero fresh whether isupu iti supu chaichaivo iti kana poriji rakatetepera rere aya mvura yacho chii chingoitwa zvekunwa chete namkwati ndozvandoda dziri sei pamwe pacho unowanza ka ndotopinda mapeni ndotoeponika ndatova kumapeni mapeni out rounds netisimboisa zvimhiripiri spicy kuti zvidyike zviri kunaka wambonzwawo mhiripiri yacho tinonaka sei anowanza chakukatiza here mudaro hai blas novava madii kutaura kuti mhiripiri inonyanyonaka ona ifesi yangu yakutobhenda ndavayo maora mudaro apa ndaita dzungu saka iri kunaka yamutokanyira muchidya yatobisa tumakanda ndakupisa mnhekwe asikasimaza kudaro tomboitawo kuti nditozvati kuvava kudoita munhekwe kutoishaya mhekwe inova zvakadaro iri pakawande tora makanda kana zvitinesi ewa ndatopedza panzeve dzangu dzaita kuvharika mukanwa muri tonga muri kubvira moto asi matswadira ese mudare ndanakandaisaka ndaibvera ona manje
Uchanga chasimukira kuti kwava kupere but hapana. Nonakisa. Ndakambozvitwa nomwe mufeso wano. Abanyatsowanza mhiripiri angasingadi kuti ndidyiona. Kuda kudai shamwari kaya handikuvava ikoko. Andava ndatora kapu yemvura ndichidya ndichinwa mvura. Kapedzerana nechikafu chacho. Anoda kundigadzirira saizi pandamugadzirirawo saizi. Takapedzerana ikoko. Mhiripiri bata kuwa. Fogara mnayo kuti ni. Right. Ini yangu ndarupedza. But imazo yakudya yeke manje. Leo rero maura. Ndatswanyira nonga hafu chetu musoro. Yangu yapera. Inonaka ngatosala kuti Apasadza razopera rakunaka manje. Ngaumeka sense. Ameka sense parapera. Pazvinonzi ndena musina futi. Mapedza retu ndani. Nashodza ripamoto. Unonyatsotsvirira. Isina neduri pasitovu rega. Nazoibva. Tenga mabhonzo because pane madhishi angu akamirira Sanction. ndakwaisira mhiripiri. Ndakwaisira mhiripiri. Oh, vanga ari matriplets. Vasara matwins. Oh, Yakaita sei? hanzi yakatsikwa parodi. Ndanyatsokaita kunoka. Nachekaita kugadzira. Baina zambi inovaviwa here. Yatsenga. Ona. Yavaviwa. Ya. Zvavava. Kuna yaisesa makanda. Yaisesa makanda andatadza kuti hayi. Baina ikwate. Kukara. Kuendadziwa wani zvazvichiva. Makaro. Zvaita manje saka todi todzoka mundima pa. Tazoti chida kuchika mamwe tu handiti. Mwana wani. Idzairwa mhiripiri. Aiwa. Ndiana kalidza paya pachinzi mhiripiri anzichiki mwana uchi. Mwana wani kuyayiridza. Mwanaka. This real save. Karutonora. Kana nharo handisisina. Apa nharo ndanadzo. Ndadzoka. Ndaguta akasaka ndane simba rekuita. Maboche. Vangondipusha ndokupusha because ndaguta. Ane mari wine redhora inyere mulazi. Ha? Dhora indode nharo nemikani. Aiwa dhota topedza nharo. Size. Hamuna divita. Shaita. Ndiani kwabika sadza? Ndimama. Aiwa anyatsotaura ndiani kwabika sadza? Ndimama. Une shuwa? Ari kunyanyonaka mani. Asadaro so. Hazi manakire sadza iwa.
Vanotikuwadza nekudya. Ati sadza anga ichinaka. Wewe wanga ufunga kuti ndichataura kuti harizi right. Aiwa. Sadza ranga richinyanyonaka. Tichipedza kudya wakuona kuti taita kamwe kasetback kadiki diki. Padhore dura tiri kugadzirisa iri. But zvisinei. Hatikundwe nezvinhu zvisingafunge. Tauchinopedzisa manje. Dhore rinobuda zvakanaka. Ukaritarisa so harisati rapera zvaro. But zviri kunyatsoonekwa kuti pakurohwa engineering. Engineer from the east. Blessing Chimowa achibva zvake pamanekalenda apa. Right. Todi totangira mukati reblasa. Right, handi mukati. Wewe ni baba. Right. As you can see, angakurisa mune screwdriver nditi. Kuti motanga uko kuita tomboweja futi. Ini ndine tumaoko tutete mirengu yepamoto. Abuda. 됐습니다. 잠깐만. 손에 이렇게 손에 이렇게. 맞아면 다 올리나. 나가서 이렇게 빠. Ready to go back. Single. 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 Saya aku berapa orang dengar je tu. Kau dah fogo. Fogo. Apa sih orang itu dia beri dia tu tu. Usinda. Later. Better. Right. Manager udin. Uredura. Manager kugadzirisa zvasara. As you can see, dori kuvhurika makeke chaiwo chaiwo. Masports asati apera but ari kuendeka. Takusvika ku half time. Right, apa mama bora mada uchibora pandi. Saka ndaklipa futi kupesera. Alright.